Hey people, CCC guys, hey, how are you? Mfuyiri, Maria Mangani Udisi. Muibanya here guys, how is your day? Nothing new with maybe 20 minutes. Shangu, yakunzouti muri sei? Ona manje. Akuwa kuti muri sei imimi kwamuri kwese. My deepest condolences. Pane this other lady wandiri kungoona ari kupostiwa akasheka achinzi anga aine colon cancer. Ndamuona kumapeji anga akajoina. My deepest condolences to the family. Kuratidza kuti anenge akambotsvaga rubatsiro pane anda kutarisa hangu nyaya yacho. Anenge akambotsvaga help mukadzi uyu. Achida ndofunga kuti awane treatment. Ndatoiona hangu nhasi post yacho asi anenge azoshayika. MJ zviri sei? Mugaya Shinga Christian, Lee Chen, Mike Luo we say Hannah Grace Nokudliwayo, Timan Dewa Gotera Mangwanata, Shinaka Tracy, Esther Kwenda Mbairi, Sibonda Masaira. Let's see. Oh my goodness, you are as things can be lazy, say Chen. Emily, Tom, Terry, Tom. Tom, that is a soprano girl for you. Soprano for Tom. Tomuterere Tom watotipa energy. Ndichangobva kusvika zvedu ndakanyara zisamboiti but Tom unandipa energy. Tomuterere ya kana riri godo dzuraizhanji madimadiniko mirai ndikutomurei tomuterere ya Terere mhoro. Terere uchambondionawo rini vedwe imbodzawo Tomka. Next Saturday ibirthday rangu. Terere surprise me. Ndikuita party pamba pedu guys. I'm doing a party. Tom shamwari kumba kuti umbonditi mhoro Sharon. Tom ndozawo uri bhudhi vangu chaiwo bhudhi veapo. Tom nasira Tom. Tom ndomufarira manje. Tom anondinakidza. Yamwe chikutaura hangu but nongoninakidza kuzvida kwaunoita so chidayo. Tom akaoma zvake. Tom terere. Masani kakadeo so. Ndatozoshayiwa kaheti. Dai ndinenge heti. Nenge kadeo. Hey guys. Tom unondifaira manje. Asi ambosangana nemacelebri muZimbabwe kenyi. Nemasocialites asi anambodhumana nawo. I couldn't say guys. Say that as well. Major peace moro uri sei? Aina ndakatodla kare ndikatopedza ndakutofunga zvepati shamwari. Ndozvandakutogaya nhasi tasura achitenderera. Hey the flow. Kundisuwa here kuzouya after. Even the flow ndakatokutsamura, you were supposed to comment me the first day. Ayo, ndandiri busy the weekend, ndandiri busy. Ndakatofila jealous.
Where? How? Ipapo pakuti Jesus. kuti share akuenda ega enda ndakarongera mufana wangu kuti zvinhu zvifaya. Yo, people. Share Eh? haungadaro kazoma. Kudikwe kuti asei? Anyway, saka ngatitaure zvebirthday. Talk to me, my friend. Talk to me, my brother. Makaita fake promise. Saka chizadzikisa yapa. Hatina kuisa fake promise. Handi wakaramba ofa yekutanga. Anyway, saka birthday. Monza kwandiri zvamada kuitira mupani he ngazviye kwandiri. Ziguvu. Anyway. Guys, motoripa, you rip. You have to rip. Oh. Anyway, saka my plans are birthday. I'm gonna say. Okay, so this is how it's gonna go. So far so good. Like ndakazowana. Okay, disclaimer. I'm not saying kuti pane my God, but what I did was this. Ndada kuti kanhu kari nice, kari very simple. Obviously, handizodina mari yekuenda kumavenue, so ndada kuti zviri very simple. Pamba pedu ndo pavenue. Then ibva ndagara pasi ndafunga kuti saka inini zveketering handizvigoni since ndiri kuda kuti zviri simple but zviri niceness. I don't know how this is gonna come out sezvo ndakatora munhu chi ndakatora chi munhu wemuraina the flow something serious chero nimwe munhu wedu anzotuka nezvekukati musavatore serious ndiabiya vangu saka chi bandatora this lady wemuraini ndobva tanegotiata ndobva tawirirana price iri very affordable. Then as time goes on taidiscussa ndakanotisoti zvaidiscussa nezvandada kuti zvibude ndaigona kusazvibusa ndega ini dai akangondidekoratira saka zvaizoita sei kuti like vazoita zvekudekorata matebho acho nekuzoisa zvimwe uye maybe netumafudzi tunoshandiswa pepe so akazondibatsira akandipa list yezveku because ndaida ngoita like braai chat netumadrinks. That's what I wanted to do. So nasina kuconsider the other issue yandakazondosa ndeyekuti ndaiconsider my friends wangu obviously maybe vandakadzidza navo especially kumonashi vandaitamba navo, then some of the guys who vandongowirirana navo but not many. Then my mom ndandakaedza my mom nababa vangu but mama wangu havasi kunzwa zvakanaka right now, vari kunzwa zino saka handizozivi kuti vachakwanisa kuuya here kuti vanokwanisa kurega kuuya because vaigona kutotaura nezino vakabviswa zino but vachanzi kuvagwadza. Then baba vangu akabva wanziwo we don't think kuti anokwanisa kuuya because kumba kwekusina chimunhu anokwanisa kusara pamba maona manje. Then hamawo dzangu ndandakainvitawo vamwe but this is just like maybe my invites ndanga ndisina chasei handizivi kuti achauya ndiani asingauye ndiani but ndakangovadedzawo vandakakwanisa kudedza. Tochibva ipapo ndobva tatanga kuti tasei bhandiudza kuti let's work with a number yekuti hatizowandise vanhu kuti because initially inini obviously ndandakangoti 30 ndichiti ndo marules ari kubvunzwa nemutemo vanenda vanenda review vanoti pari 50 but I don't want 50 people zvangu pangu because handizokwanisa kuita sei kuafforda kutenga chikafu chinokavha vanhu 50. Number yangu yena ichikwanisa kukavha inge 30. However, this is the main problem now. Ndiri kuita discussion definitely vanhu vanonzwawo I don't know how it ended up zvakuzarawo muraini kuti chii pamba pane part. So now I had to change kuti nditi number yana ndakati 50 ka tochichinja ndotiti muraini ndandakambodecide kuti ndotora kana kuti 3 people but I don't think it's gonna work like that because now munhu wese angontarisa maso kuti saka zvichafamba sei hausimanye kuti pauri kumhosva pepe uri kumhosva kunzi iwo watikangamwa kwatichichiitika muona manje. But then at the end of the day pandachidiscussa navo because ndazofamba namadha vatondiendesa kune mamwe maplaces ari very cheap ari affordable mastiri ndo asingazive uye kuti kunonzi pachii handizozive but chandosa ndechekuti
taenda kukoko ndo kwatatenga zvimwe tikazoenda kuzvimwe zvimaindastry so because vari kundiitira futi nekeki ivo mai vavo ndikanotenga ndatenga zvinhu ndinotenga zvinhu zvachoni ndikanotenga zvinhu zviya zviya tikabva tikazodzoka tikaenda kumadrinks like obviously kuna vamafanda machichi tatenga tumakeni saka ndachingotsvaga zvinhu zvinondikwanira homwe yangu handidi kuita zvinhu zvisingagoni so that's what I did then ndikangotengawo nyama yandofunga kuti inondikwanira like for example nyama yekuti vanhu vagogo I don't know achashaiwa but ini ndatava ichi $40 ndo nyama yanokwanisa kutenga then inekati nemachickens zvimwewo handizozvikwanisi because inini nhamba yangu inge iri 30 but the fact yekuti zvazenge zvazara muraini izvi zvatezondifoseredza kuti manje ndichichinja tikaita tumasoseji chihombe tudhafu so ndangoitawo 1 bag sezvo inini ndati ndikuita zvizoenda nehomwe yangu achashaiwawo nandizoziwo haisiwo mhosva yangu then like zvakaita sedoro oku ndangotsvagawo like tumapeka about 6 twe-hunters vandasiya that's it anenge wazodawo rimwewo ndakumashops unozvitengera inini I cannot afford then obvious pane tumwe tuchadzosiwa pamatables but handisi repovhu kana kuti revamwe vanhu vachangoya is just like for the close people zvakaita sena inonzi chiko zita rayo like viceroy here kana singareshi zita rayo then kune rimwe rinonzi tundangotenga like tumabhodhoro ichoto tungoriwo nice tunozoiswa patable pachoni but zvandichaita ndezvekuti tomorrow pandichagara in fact not tomorrow nhasi chanyora pasi list yangu ndanyora pasi andasadi kuita bhepepe rekutanga unoenda kunodedza vanhu kuti uyai pamba pedu pane pati ini ndisingazoti zvandichatenga bhajeti yangu ichandisvikira papi on top of that munhu uchatsamwa but ndichakudza chokwadi so what I'll do is ndichanyora list yangu ndanambofunga kuti I'll pick one person per house but still number yangu inenge yakawandisa ina handisi kuda izvozvo zvozostrera inini so what I'll do is ndichanyora pane vanhu vandotoziva kuti obviously ava vari kufanira kutongouya like there are 4 people hapana imwe way vafanira kuuya vamwe vakutondibvunza kuti pane function vandaisatombonyanyotana navo what I'll probably do is now ndakuchitarisa kuti pamba apa wandaimbomhoresana nayo nawo yekubva kare before ndaenda kutailend ndiani then ndonyora zita rake munhu iyeye ndo mawekera ndakutongoita muona manje so ndaweka ndichidero nhamba yangu haisi kufanira kupfuura 40 miri kuti murai ndakutora vanhu only 10 people ndo zvakungoitika izvozvo because munhu wese angada kuya but it's unfortunate I cannot afford to cater for everyone wemuraini better havo vanita sei vandibhabhaure vachinyanya kuti wana undidedza but there is literally nothing I can do muona manje so ndichaenda pavadzimba dzavo ndichivaudza kuti panapa pick it's up to you pick kuti ndiani uchauya but I only need one person from the family kudai kokufura nduku ndo vandoziva vanenge vozoroja handivazivi unless pamwe munhu yakaroja kubva kare before naenda kuthailand ndechimuziva ndongoziva right now ndoziva 2 vandiri kutoziva toti uyu but ndichagara pasi but ndichifamba kudero ndichabva ndaemphasiza even madha vachaura kuti ndichigadzira zvecatering ndabva ndameka sure ndaita emphasize the point yekuti please it's not about kuti ndakamaka munhu kuti but ndatozochinja because ndazoka kuti zvatozongofamba like that I don't know kuti zvakafamba sei but chandakudai ndechekuti munhu kana akarega kuinvitiwa it doesn't mean kuti ndakamuvenga please ndazvinge zviri munzeve dzevanhu idzodzo andakuvenga munhu wese ndauti auye but handikwanisi kuafoda kuita cater for line vese saka ndichatoita emphasize about that hanzi komashema handisati ndambosangana nemueni shemariyeni kuno kuzimbabwe handina mubvira ndasangana neeni mushemariyeni kunze kwa1 tanya anotogara kuwaterfalls but handina munhu wandakasangana kune 2 I think about 2 mayoutubers pane kana asikareshi 4 ari kufanira kuuya mayoutubers ndokunge vakadi ndokunge akaita sei but vari kuuyawo but ndakavainvita ndikatovaudzawo because like there's a theme pangu kanawo vasina kuuya vakadero ndikoko but ndakataura nangu handi matshirt kuda kuti mavhidhio angu anyatsobuda zvakanaka poyo nokuti ininoka ini chazvibvisa izvi ndatorukwarukowo zvimwewo zvitsva uona manje
saka ndoda kutiwo vanhu vange vakachenawo musiwo inenge riri special day rangu ngava vanhu vakachena-chenawo because ndiri kusacrificewo ndiri kuda kuti masaizi wangu tichigadzira dheko ndichigadzira pese pekuti vanhu vangu vatorwa mapicture saka munhu waya neT-shirt aiwa ipapo ndakatotaurira vanhu chokwadi kuti please no T-shirts. Alright, aiwa tata list yacho yakareba tainzwa. But even like kutotaura munhu chokwadi I think mangwana mheno kana vakasara vakandiita zvavanoita there is literally nothing I can do because initially ningirikini initially inini pachenge ringori yangu nemafriends angu chete like papasina zvokuti munai but the thing mungoziva zvinongoitika mugeto zvofamba but senge vatatu nawo nhasi one anga achitondidrive because kazina wangu akasinganzwi zvakanaka so pane mumwe mufesi kemuraini medu kanogara kachindidrive dzimwe nguva ikako kanouya wana manje hapanawo pandingamuscratch saka ndazongoisa nhamba yangu tikati from 3 people kusaba 10 sano zvazvakuzinda mai vanotuvza kumachea zvichafamba sei so that toziva inini my friends angu nehama dzangu dzofanira kugara pamachea pamatebhuru zvikati zvingaitika kuti munhu wemulaini wandazongoedhera nhamba vongodi vozongouya pamusoro apo hazvizoite ibirthday party rangu riri komuswe ndichamboita ka live stream maybe 10 minutes ndokata chingodero ndichingokuredzewo but ndichagadzira video so ndakaita iyaye yekunigirikini yekuhotel aino hangu kuti pachaita madrama already patotanga dikadrama kandisina kuhwisisa kuti but anyway such is life but I'm expecting so anofanira kuisa mahobho kapa ndoyazoita mahobho apagedha. Yeah, because here's the thing manje zvandazoita inini manje ndaconsider kuti okay let's say mukati mutapinza vanhu ka tuvana twemuraini pamba pedu pane mwana udiamond anotamba nevanhu hobho tuvana twemuraini so taconsider tikati vana tisusu cheta mapopcorns saka vachasirwa mutunhu twavachaisirwa handiziva kuti zvichafamba saizvozvo here then cheta mapopcorns mai vanga vachisuggestawo cheta mapopcorns vaiswa mune zvavanesirwa zvopekwa zvakawanda then padringi definitely masoft drinks haazokwani saka inini ndati inini the only option kana munhu achirida ndatenga madisposable cups aya nebhali inonzi pane drink inonzi bhali kuno vanhu pane zibhaketi racho anonzi anoita kunge chitepi chiya saka tichazobudisa irorero tondoriitira pashe tatira pashe ndodii ndori ningirikina ndaita pashe ndoekera vanenge vachivacherera ipapo kamena kuti pachaita section izvozvo here then ya ndokufidha kwandichaitawo vanhu vamuraini but papasi paplan ndatozongoita compromise. Yeah, good idea because like all right isitoda kudzoka kunyeyo ndobva nenyaya kuti birthday iri saka data isi okay isisu kuno kuti adafunga kuti tikuti utsvage imwe futi lunch another one yeah vambotaura wait second ningirini uyu hanzi chairi punch yes for vana maibva vavo vambotaura vakatiita punch but punch handizozivi punch inogadzirwa nei punch ndezvedoro rekati punch zvinongoita chiro drink. No, I know punch yedoro. I don't know my drinks. Because pazvimabhodhoro zvezve vanga vamboti ita punch kana zvanetsa. Okay, I don't know because we still got like what Tuesday, Wednesday, Thursday, 3 days. Friday I still muda unzwa anything zvekuplana nezvepati because handidini chero juice unasarefunga ibhogo kuti ndabuda mari iwe ndichitenga zvinhu zvepati ndifunga kuti ndichada kuramba ndichibuda futi ndabuda iye kuti zvoni kanawo mafruits nejuice guys mwacho luxury guys ndasora ndisipo ndichitendera ndichaka zvizvo zvimwecho ninge yava luxury vedu we alright hanzi mafruits man
I will say, but for the meantime, I'll do simple. Kana wanenge asina kuzvifarira ndizvozvo, inini I'm doing something chandoafforda, handiita zvasinga afford. Vanongotadza nezvifarira asingade kuzvifarira nenda yake birthday night. Food wangakutadza ukati zvaisi vakati marobans what nenyama nechinyi ndikati okay nyama inini I feel like nyama inini zvakwana, hakuna ameno ashota veduwe ndaita zvandagona izvozvo. Hanzi kune ice cream yakachipa. Ice cream for who? Iwewe manjenjenjeka ice cream haiwa kana ice cream hanzi pasina dero inoita ini ndazviudza kuti ndinotenga zvandoafforda, then kana munhu akufila kunge iye doro rake rangada kumwaka rashota, mashops anenge akavhurwa vanoenda ikoko vedu. Something such as this handina kudero inini. I didn't do that. There's a reason why I didn't say that. There is a reason why I didn't say anything when I was inviting my friends. I know when people twist things, people can twist you for the whole world. So I know what I'll do what I can afford. Can also go pa just say pongo singafani ukwana ndinendu kwaitebu ndakaguta inini mabrothers angu zvokuzoota una usati waguta mabrothers angu kwaitebu navamai vangu kana vakazokwanisa kuuya nezina ravo kana kapura iroro ndinenge ndichitozvida musi wacho ndichitoda kutotogwa mapicture because I feel like pamwe musi uya professor pamwe ndiye ndakachena I don't know. Saka nguva chii kuzotarisa izvo zvinenge ndisina guys. Sweets ndamatenga masweets, ndatenga masweets nemabiscuits, ndetokuvaitira masweets mabiscuits it's okay nyaradzo. Maybe the way I respond yaita kungeikira but ndechitoseka usazvitora serious nyaradzo manyonga ndechiseka usazvitora serious. Saka masweets ndatenga 1 bucket washota isn't it the flow vana vanga vasiri part of it kana ndinda kutongoitawo hangu zvekufarisa kuti sweet packet mabiscuits mumwe nemumwe rake chipopcorn mumwe nemumwe chake. Ini ndosaka ndisiri zvangu sometimes ndisiri bothered nemabirthday celebration. Unotepswa musoro iyo vanhu vari varifogwa kukuentertaina hakutotepswa musoro nokuentertaina vanhu. Saka like you're saying zvaunokwanisa ndizvozvo anenge acomplaina mhaka dzako. Inini ndatenga guys, let me tell you the truth. Zvandatenga nhasi that's it. Kana musi wacho wangu wacho koniwa kugwane hakunawo zvandingazviita, ndatenga zvandinokwanisa. Hacho kodiwa kujaburuka nekungoti vanhu vanonga vakachiraturwa mapicture zvapirezvo. Vanhu zvaobvious vanenge vangoda kungoti wose asina kuzongoti ndozangu kuti vanhu vangoti why asina kutidedza waona manje patingi. Unonge wadza mutemo wecovid. Unotaka wabvunza kuti wakabayiwa jebhe here kana usina kangano. Only 10 people because ndine hamodzi nevana vavo pamwe wachoya navo, so I'm gonna take 10 people only. Vega 10 ndovandiri kutora because inini food yangu yandatenga muzuva ranhasi iri kuenderana nevanhu ivavo, like let's say 40 people. That's it. Don't worry, you don't even need to justify food yawatenga. You don't really need to. Because you don't really need to justify food yawatenga. Ndati you don't need to really justify food yawatenga because hapana nokuquestiona kuti why ichi chashota. Break at the floor. Do breaker. Ndichiri breaker. Ndakunzwa mati. Ndachitiko you don't really need to justify food yawatenga ndezvako, saka anenge achitwa zvaanenge ataura ndezvekwake.
Tanya ndakasangana Tanya unouya Tanya kana ndakasangana naye mutauri ndichimupa t-shirt unondi inbox ratozotaura hanzi ko get crusher rine mari uye rinenge rauya negift uchariita sei ndoitora zvine mungaramba mari kune mumwe mungaunzwa achiramba mari ndotoitora nokutondibatsiridza bhaikira yangu recovery because zvachitiva kuti zvinhu zvekeki unonzwa kuti keki unonzwa kuti unonzwa saunotsvaimi hanzi ngatinzwe manjenjenje ada kupinda manjenjenje memo how you ndeipi yako ndeipi zviripi ndiri boini kanjani manjenjenje tikwanira true yes isikusi yangu iri kufriza kudai ndimanjenjenje ndofunga kuti munhu uchatofarawo kuti wandiona wako ingona ichafrizi manjenje ndamubvisa uchafriza Yes, uri sei Dilibo, Criticok. iyo inosendi rukanza asoda zviri sei Dilibo. muri papi zvenya pana ari kufijita weisifijiteni metione timbomudzisa tione ko isusu tasara tiri kunzwika isiri kunzwika iye anga achinzwika but I think ndikiri earpiece yake anga the flow hanzi compressed totumira nemukuru.com here yes send let me give you dai madetails angu aya ndakaramba ngaitokupei in advance Shero watsika nyaya yangu you're too excited too excited nasi handisi too excited nasi I can feel it in my spirit I am not excited you're still excited no I'm not I'm telling you dashomboza pamauto pangu pari kutaka kupisirira usingadero indawo yachitaura kuti toda tuite rewind again uite imwe lunch iwo wangomhanya ndiri kubreka yakawanziwe I don't know kuti ari kubreka anti birthday rako here let me check my settings pana panoti zviri kuitika mira the flow network ndeyangu here ndeyani I think ikoko ndokuri kubreak up my zvinhu zvangu kuno zvakabatana ndeyangu I think ndeikoko kuno I'm checking ngirikiri yangu I'm checking mic yangu is okay saka arega ndimbobvisa zvekushera uyu nende umbrovhudza munhu akaisa chimayfai chechi achiita zvemayfai zvokanganisa network yemumwe munhu iri kuisa pachi iye ane mayfai achiita zvakewo inini ndinoaffect kana sina kuconnecta ikoko makaconnecta mese takatosiyana no takasiyana present munoisa apo guys ndinotoitaini present but ndangotaura in advance atanya uya taurai ndiri kuti ko muri kushare ngirikiri yacho the myfi yacho mese muri kuishandisa at the same time mina ndimuudze inambodonhedza ambobva pawifi yake ndonange like chinodhonza internet kana muchishare mese yese muri kushandisa same bandwidth inoningirikira inostruggle kana muita zvinhu zviri heavy kuti chi lese muri kushare same anti muri kushare lese muri kushare chimyfi chacho mese ka
let's say mese muri kuita ma-video calls kana kuti mwari kudownloada, definitely it will drag. All right. Omi zviri sei? Omi Jamba. Omauzo. Yes, Chero. Omi welcome. Ndada kuti kubvisa nhai. Zviri sei? Yes, Chero. Uri sei? Ndiri bhoku sei? Chero. Hello. Andisikunzwika here, Chero. Ndiri kunzwa, but I think maybe Cheryl itataura tese panapa at the same time now. Andisunzwika. No, ari kunzwika, but I think Cheryl ari kumashure. The flow muri sei? Zviri sei. Can you hear me? Hello? The flow mukundinzwa? Yes, I can hear you. But Andri bo ameneko. Ndiri kukunzwa the flow. Me too. So I think network yashire iri kudreka. Yeah, I can hear you. Yeah, I can hear you. Uri loud and clear. Ndiri right in. Uri sei upenyu? Ndichongotendera semo yetsvina. Ndomunga vari kushandisa vakawanda mumba mavo, maybe Yeah, I think that's what is happening. Yeah, people forget it depends on IT person. Let's say kana ushansa Chero anochibatira kumberi. Kana ushansa 3G kuti angangoshare. Yacho tatomupedza kuinify. Adzoka Shero, can you hear us? Ndiri kunzwa, ndada kunzwa ngobreaka saka ndafunga kuti ndine problem. Yeah, I think ndikoko. I think because muri kushare, if you are sharing muita zvinhu zviri heavy. Maybe that's why it could break a network yake. Uri sei Omi? Papapinde esi memo. Esi memo. Depi muri sei? Iripo. Chero wakundinzwa? Uri sei the flow? Kukunzwa. Ndiripo. All right. Kuri sei koko? Kuna kuripo, kune Ndinongoti kutendera china network yangu. The flow uri kundiwanzira keyo. Wandiwanzira ndadonha keyo. Anombokuwanzira. Akoma. Kana kuti flow hanzi kutendera semwe yechina. Aiwa. Mira Shero. Ndabvunzwa inini zvikati the flow muri sei ndikati tiri nani tiri kutendera semwe yetsvina ndakuti iwewe. Nema. Sure. Azvinobhodzishei. Unambowanzwa tatakutoda kutoronga isusu pati yako. Tatatotosamoronga zvepati kuti network painozoya tetakumberi. Kuti toinvaita vanhu vangani. Jesu! Indotoda kuzodya munoona video. Ini ndotongouya ndega pagedhi ndoya ndakatobata jeka rangu nechikafu changu. Ndinotsvaga munhu anoenda pagedhi azotamba music. Indoda hangu kumira hangu pagedhi pacho. Ruwa wakafita kubhadharisa vanhu vanenge vachipinda. Wakafita kubhadharisa vanhu vanenge vachipinda. Ndinovabhadharisa kuti but the right one. Ina handakudero.
because I knew kuti like also zoti vanhu vakauya mune mumwe wachabva nezvakuti takabhadhariswa madhiringi, so asikada hangu zvimadhirama zida basa ndosaka ndati ndoita zvandoafodha. Kana waenda kuti hauna kuguta dhiringi pamashops ari ipapo unonowedzera. Vanhu ndopavanonetsera ipapo. Shaiwe chekutaura. Munhu Unongoenda unowedzera pamashops apo inenge iripo dhiringi. Kana nyama yaita shoma unongoda vanhu tagara hatigutsikani. Vanhu vagutsikana. Uyai kuti Innocent munouya pagedhi. Ina ndakamira pagedhi ndakabata thermometer checha nangu daiso pamhanza pako. Ikangonobva takudza temperature yakakwira. Tazvitengeswa navecatering vati hanzi you must have zvekusanitizer vanhu. Unoenda pagedhi. Tazvitenga. Sanitizer uchipinda. So yeah, well, I think she's a good planner. Like ndiendesa kwacho kwese zvazviri affordable zvazvo kungoti you know kanhu kana kangorongowa hangu zvokungodero. But in the future ndatodzidza something kana ndakuita big event, like big event. That's something pananjipamba. Wadzidza shares. Tidzidzewo. Like also kana une big function, you need to budget for that. You really need to budget for that. Number 2, ukatanga kuita shopping yako kana especially une big event, paine time zvinogona kubatsira panyaya. I'm not saying nhasi handina kumboita stress zvekudero because I knew kuti ndinenge function kanga ndoti chatazongoti akakuita ka stress mbichani yekuti obviously ndofunga vakavhurira zero kuti ukasati ibeta masazvinoita mugeteremi hamuzive mushanditi ndambokuza kuti kune family yainzi hanzi avainvite vanhu chose kubva mabirthday machii nemaweddings vanga vasingamboinvite kana kuti vana nyaya iyoyo ndakamboitaura zvakazokosta kumberi uko. So then I kept thinking I don't want to be like that, you know what I mean, right? Mberi uko zvakazokosta. It was like, you know how it is, like mageto kwasiyana nekumadhedheo. People hold that for you kuti iwo otidedzeke right. Don't. Muona manje ndo zvavanenge vachiita ona manje. So handidi kuti saka pandisofamba inika ndinoishoudza kuti guys ndo zvitoripo, so that iye kana akanga aripo next kana vanhu 10 whether zvavachataura kuti kudi izvi zvezvo handizozive, but ndinoenda tsanangura kuti ndikurespekta maregulations number 1. Number 2, handingakwanisi kudedza munhu wese umuraini ndosiyawo hama dzangu hazvizoite. Ndikuita less than 15. Ndikutoita less than 50. Yangu yakaita 30 ndo namba yangu 30. Handizvozvo. Handikuti because muraini machoni rakakura vedu vekona tukona front to front. Ndichangotsanangura kuti handinawo zvandozviitawo. Shero ndokudza zvandaita kuzimba sometimes. Kuzimba. Ndaiti kana ndiita any function padheni kana zvakakwidza tatinembuka. Ndaibva ndanyora kuti Rocky birthday. Rocky anga rimbwa. The point apara aichemera kuya because birthday rembo unozira kupimbwa yangu unoisha mari rembo yangu nauda ende varwaisho nekaya. And it's true. My number is 30. Number yangu is 30. Aito 41 haifanira kutombosvika ikoko kutorikona towandisisa ku41 hazvitoiti, is impossible, hazviite. Saka birthday rutanga nguva ishero na 12 maskati kusvika nguva 12 to 12 kupera na 4. No, not 12 to 12. Vanhu vanozonetsa kucontrola. Pane pakumana 4 saropera china 10 12 to 4.
10 kure. Ndichaita sendinanoita ndofunga. Oh, that's too early. Because usually toda ones over who is dzinodzikira kwadoka. Hours mangani. No, I did a 6 to 6. 6 to 6 mvura yemvumbi. 6 to 6. Yeah, I still did it right. 6 o'clock vanhu vakanga vapedza zvekuzoti vachamira kurodhi vasina zvavanoita izvo hazvisine neni 6 ndapedza. No, I get you. Don't worry. I get you. Tungojoka. Because unenge usingadi mabhora. Ngatei wanoitira kupaki oro kune imwe place mogocha modzomba. Handisi kuda izvozvo daitira pamberi. Kupaki ko vanhu vacho vanoenda unenge wakunetseka netransport. Zviri right kuenda kwaguti zvedu. Kwaguti kune imwe function ichazoitwa kumberi uko after izvi zvapera. Kune function ichazoitwa yemagraduation asati aita magraduation party. Saka anenge achibatanidzwa vanhu 3. So that one is a big event. Haingaiti mumarare it's possible. Has make sense. All right. Kwaguti ndechimboona vanhu here kunenge kwakazara vanhu. Vanzaru arudaidzira vanhu ndopatinoya ipapo. Munouya zvakanakira manje kwagutuka transport yako. Hakuna unotora munhu pabus station. Iwe neshoka dzako kana usina transport kana nemota yako nefuel chete. Anobva haya iwewe Shero kuti uyazonitora ndokudira fuel. Ndiye chimbotoiwana time iyoyo. Zvokuseka imi takukona kumbofanana navatete vangu. Chimbonyera. Handidrive anenge aripo here naShero. Aiwa zvangu. Ngumuonawo kadiflo. Ngumuonawo kazherozvo. Ndikuona atotanga kutodana. Let's not joke. This is my birthplace. Then singabatiki ndaenda kumusha. Mozongoona vhidhi. But wakutotanga kudada kuti toida ngohaya mota yako iyozotitora tokisira fuel kuti tikwadze ndezingabatiki. Graduation I think graduation inenge ichinakidza because like it's more like andobongoti zvemamakeup zvezvine basa stereki ikoko stereki zvekudero. Ndinenge ndangopfeka madhijeti angu marefu ndichidero amene kuti gauni. I think ndichaita zvekusonesa gauni because ndina ndambubvira ndanyatsoenda kunopfeka gauni kana ndicharisonesa. Alright. Ndakadero nchinda. Wifi dzinoenda chiutsi. Ndeti musi wandosvika usingaendi kuchiutsi kani. Ufanele ndochiutsi. Unofamba borowa nechiutsi kuburitsa mweya usina kunaka. Aiwa, ndikini wifi yachina yekeri kana zvandikutaura kuti ukaita zvemawifi kana chiutsi ine isingachazoita zvakanaka. Uruchikira inodonha motoka. No, even nemabraids ayo ukaenda kumusha 2 days chaidzo paunofudza moto yayo chiutsi chinopinda mukati umu. Togara mashure vako mukombi tokodza pachikonwa chiutsi. Ndikutaura kuti like kana wakutoita zvinhu zvakaita seizvozvoka panotoriwo nemahesta ndokuziva kuti iyi haiti unless ndikatozoenda. I think wig will be the best thing yekuti ndinofanira enda nacho kumusha because wig yangu ine iri ukoko haindi kuchoto neingori nemalaini ndokwasawo magesa then kana time yechefunction yasvika ndopfeka wig. Mabraids manje anenge achingovamo chiudzi chese chechingoenda umo. Ndikuti inini ndo zvandakanzwa kuti mabraids pamwe ndinawo yekuda isasunga zidhuku pamwe kuvamwe vanhu havatombozvinzwi zvokuti chiudzi ichi pamwe pane zvavanotoita zvokusunga-sunga ina hangu handisungi ndendakangodaiwo pamwe ndosaka ndichizonzwa kuti ndobva ndatovadudurira pese panoenda kumusha. Even mukitchen lese turi kubika maonyeni zvezve usina kusunga musoro wako. Smell yemaonyeni inotopinda mubvudzi mako asi hauzi kunzwe nguva iyoyo. I didn't know. How she did naru? Ndakava achiti sunga idhuku kana uri mukitchen. Wow, I didn't know. Ndasatoziziva izvozvo.
mangwana ndoda kumbosonana nemunhu wangu wemaketen roads ndoda kumuka na 6 am ndiye ndiri pamba pavo. Zvomugeto zvonakidza guys. Kwathought kuti Lincoln ndiye ari kusota zvenhingirikiri zvemaketen. Achamaita ndakazoita naye ndikasvika ndakaisa chifilisi pawindow nandaikuradza zuro homa musipo ndinawo ari umomo mangwana ndofanira unokolekta vamwe achoni. Saka ndoda ndane like more than a week ndichingomti munhu wacho nombodisappear. Saka mangwana ndotofunga kuti ndikada kuita zvokumuka hangu ma8 kauti ashwaka ndomwana ainta ende adzoki unomona usiku kana asatomuona futi usiku wacho. Mukomana here atikati mukomana mupesi handizotomti chi iye here iye anogona kugarisa asonga atobhadhara yese kunani kune mupesi here hatorina koti mwemusi guys mwemusi ndichazokudza story time yechirugu guys chirugu cheche up to now hazati chapera mupesi yega hai drama isi manje nje Yesikanero. ndiri boy ni Zviri sei? same mufesi ka Sadza. simbi nakumute iwe chimbomembopedza nyaya yangu yechirugu guys mupesi ye guys inondisekeza guys mupesi uyu angoti zvaanoita ambokura vurana kuti bhobhositirani ndomatarira mapesi efodi tochimhanya bho ndobva atotora zvaanotora zvimasimbi ogadzira mino zvaanozocheka saka anozvitira mumba pavo ndopavanenge vachiitira apedza kuzvigadzira zvinhu zveshe week zvinhu aingozvibudisa makuseni ozviita pamberi peuyu pavo izvaitorwa advertisement yake vanhu vachiuya chibatabata kuti zvii zviona manje ende vanamudza kuti iwe ko zvinhu zvangu haufanira ndingozvazvirapa asi zvapera izvo kanzi zvakatopera ndakuna munochitasa kudai ndikati ko apa pangu pasina kuita soso zvikanzi zvogadzisika bo tamubvunza paipai ukamubvunza ipapo anongosimudza zvinhu zveshe ungonyebera ngoti tiriri kuzvinama zveshe apedza kudaro uchingotendeuka anobva asiyawo otoenda nerimwe basa kana kuti anenge akabatira mabasa 4 ka1 ndadero mai mwana vhiki ba zvinhu zvazvo zvakangodero mai mwana ndobva ndikuya ndobva ndati unonyepa iwe mumwe musi vandamuona ari patakshop ndamuende akanohwanda nekuseri kwekombi mai mwana ndobva ndamuyendera angasazvo ndamuona ndamusvikira ndikapinda mukati umu ndapinda mukati ndikati aufa zvinhu zvangu zvanzi apa hamene kune imwe imba ikilani yange yakutoita kumacheya kwanga kutozwa ndagadzire vanhu vabva vamira kanzi ko iwe cha zvikanzi ndikudzoka mai mhanje ndikati saka kuti 2 weeks here zvinhu zvangu nazvo zvanzi handino zvatopera ndikati but zvirokanditi zvapera zvikanzi handi unoona tadai ndikati chiri takura waende zvikanzi ndikuya nazvo izvozvi hana kuya nazvo ndezvangu zvinhu izvi ushu nyaya zvakare ndobva ndazoti kuna uyu washi ndikati washi unoziva kuti chii tisati 2 weeks zvinhu zvingoti pambapa hapana kana action takati handinotora muchiona ndiri muchiki ndikaenda unozvitora zvakadero ndikati unowachizvipesera kuzvipisira mumba pedu because iwo wakutoita 2 weeks zvinhu zvechirungu chaifanira kunge chakapera maybe muna December kana muna January ndikazvitora ndikazviradzikapo ndikazviradzika zvikaita vhiki zvakavata pamberi pegedhapo hana kuya hana kutombotevera kufunza kuti kondanzwa kuti makazotora zvinhu haikwa totosangana naye murodhi ototi ndepi otopfuurira mugeto tugeza ndiunyembere apesa zvikanzi ndaitambo advertisa unomuita sei iwangu wabhadhara yese rena shero ini antozikamwa nempiri kuti haufanire kutomubhadhara yese kudamuti gatimufonere foni zvikanzi foni haasina akavharwa naningi ndofunga akatoitengesa foni hatorina kana foni yacho nekuti abatika panoita business but the funny thing achita madhirama kudaroka he is the most wanted nevanhu wekutoti vanhu vese vanenge vachiinda kwaari zvinongondibata why asingagoni kuchengeta bhizinesi rake zvakadero anorigona moza basa rake rero but hameno zvaanozongoita so hameno zvaanongoziva but anogona zvisingaite ipapa tapedza kumutoreraka ndakazomuteera futi kuti haupedzisezve
Azona azisa pepe. Saka ipapa ndikufunga kuti zvimasimbi zvangu ndikasangoenda chete na6 o'clock handimubati vhiki rese ndolipedza ndine chifilisi apa handina ndichadi chifilisi vediwe papa windo pangu here handichadi chifilisi ndikanda kutomukirira mangwana 6 chingoti gudyu ini ndiri padhoo ndotomutsa actually ndendiri padhoo pavo ndatomutipinda shamwari 100 geza ndiri pano ndakakutarira wotofamba iwe uri mberi ndiri sure ndokutoti zvichoita nemukomana iyeye anogona ka nyangwe achitamadzira mabhati anogona saka ndinotoenda kunani hatiziva mwana ndozvinoita vanhu vanogona izvozvo abhabhati zvikwereti zvikwereti unoti yesi kwese kwawafamba anenge achingonzi mari yangu mwe muti akambobvunzwa handizikangamusi 100 kwakuita 100 izvezvo anokira madhira aripo vaakapuwa warning zvikanzi panaiwoka kungobuda muraini munomu kusvika wasvika kana kunana budiriro something buda mugreenfield ana achingovhunzwa kuti mari yangu vanhu vese vachingobvunza kuti mari yangu kuti mari yeye anotambira paanoweredhaka anoisa kupi I don't know but chakanaka zvakati madzira make but anogona anyway tasiya nyaya iyi the floor wanga wachiti nyaya yadating chii nyaya yemudheto wanga wachiti nyaya yemudheto isitachibvunza kuti maplani engirikire birthday kakuti chinzoita fate kati iwe kayange yapera wambotaura nyaya yekuti hanzi toda mumwe mudheto wanga wachida kuzamba chii ndirespondi katachiti mwere tichakutsvagira zvimwe zvokuita kaka manje it seems like birthday racho zuva raisi uri busy wabda kunditsvagira zvekuita musi wacho tasingazivi kamwe kuti birthday yazo iso razosvika pamaplans akadaro kuplana chipi chawangada kuplana chachoenda kulunch nani nanchaizoita manje ega uda kundiendesa tida kuendesa iwe uda kundiendesa kana kuti iwe na someone inini toda kukuendesa kandiendese kandarambe takuramba ndosaka tabvunzwa kuti birthday plan yakaimana sei takaona kuti uri busy musi wacho zuva racho rese but musi wa29 am available for that lunch ndiri mubulawayo ndinotsvaga pekunodyira lunch mubulawayo saka zvina kuipa sorted tinokubata behind the scenes toronga yes ndimbotsvaga handinyasoziva hangu kuti mubulawayo makaita sei but kana mwari vakaropafadza but by musi wa29 ndendiri mubulawayo zvikafamba zvakanaka nokuti kazi wangu mazora angasakubva musi wefriday angasinzwa zvakanaka sana zvanetsesisa senyisa ndoita zvemabhazi ndozvandikutombofunga because jani nanakidza mune mota kana mune mota inospaka unospaka but munhu wacho wandida kuzofamba naye manje hasi kunzwa zvakanaka panezvekuda zvakanaka totomunamatira kakudaite po Shero. Tadzoka manje Memo. Rubo. Come at the floor, how are you? Mr. Shizeze. To find right. Unofanga uri right. Asi wapinda mweya yako. Guys, wait a minute. I was the last time that guys ndotsvaga munhu anoita makeup ndotsvaga munhu anoita makeup apa ndautsvaga munhu anondigadzira this anoti anogadzira weave here anondigadzirira weave iyi this one ndogona shero 100% ndoda kuti munhu iye andigadzirire wig ogozogona ndistylawo apa mushe mari here kaanenge ari papachona apa buka ndazodere guys akunozondipa vanhu anonditi who are you ndogona man machiwa here guys vari kuona guys ndikutsvaga munhu anondigadzirira wig yangu zvakanaka guys inini ndogona haugone aisherwa man vazhinji waka the floor ndikutotsvaga mukuina the floor ndikutsvaga munhu anotigadzirira wig iyi kugadzira ini zvewig hakusi kudepartment kwangu hakusi but kuti mukuvhura vandikutsvaga pano
Kanda kuzodoshorwa panapa ka vanhu musazotanga ndiri kutotsvaga ndatanga kutsvaga nhasi munhu anogana ndigadzira wig yakanaka ndo zvandiri kutsvaga right now because handiri kushaura ndorisepi kune munhu anogona kugadzira wig. Tunoita mawitness. Vanhu musazokomenda muchiti oh that hairpiece was ugly. No, ndiri kutotsvaga right now. Izvezvi like mumwe anozondipindura musi wacho kuti oh, what kind of a wig? Musi wacho ni guys. Hey, Nyasha. Shero munhu anokuti kwanziwa type of wig anenge achifanira kutengera ya replacement. Pane zvimwe zvinongotaura zvokuti hausikofa anything wayabata. Kuno kuZimbabwe mai mwana ndosana ndakwakwachurwa uko ndarohwa. Hauzongomudza direct unongomutarisa waita maziso ako aya. Kunjani the floor? Utini? Ancho next utini so. Parasha zviri ngodaro daro. Nda kuruva kudai zvo. Pendula ngesindebele. Why umpendula ngesishona? Pendula ngesindebele. Mina ngiyatopa wena. Kunjani Omi? Tikuyenda nofoni yangu yakuikira tikuyenda. The floor ngikhuluma lawe ngesindebele upendula ngesishona. Pendula ngesindebele. Yeah, but at least I can understand. We can have a conversation speaking two different languages, but the floor mfungu hamba lawe ku lunch. In you have to come. Ini kwanye nofanga kubva wakaguta noti kuti handizotenga lunch yacho but ndochikukereka nemajokes unobva mbabvu dzakurwadza. Wait, uhamba uvani handiti uhamba uvani ndo responsika uda kuenda nani ukuda kuenda nani kuhamba uvani ndizvo yeah uri right in the chat. Yes, arikuenda nini but ndabona yes wati chishero handina kukunzwa sha because network yako ibisiwile ute hanzi ukuenda nani mvuhamba lo the floor ku lunch utini like when nayo that's no utini. No, that's not the word. Sizoplana behind the scenes ungawari. So when you know the Chine Devil, guys, when you know the Chine Devil, like when? Nini. Lizohamba nini. Lizohamba lini. Nini. Hayi sizoplana ngemuva ukuthi sizohamba nini lo the floor ku lunch. Lunch. That's nice, guys. Inini uzohamba ngobulawayo oko 28 Muchova or no Muchova izohamba ebhasi izohamba emakombi bando rapera bando rindebele rikupera rikutari chipera wahambe kule Rainbow Tower Rainbow Hotel Sharon uzwile hambe yokudla either Rainbow no usichinjile uswap uzohamba next one uzohamba holiday inn uzohamba Monompapa Hotel uzohamba like nice place Skateni outside Harare. Hayi Sharon obulawayo kule Rainbow Hotel
Kule Holiday Oh Inn. no, Tell but so repeat. No. Haifuni repeat. So hambe Holiday Inn phela. Hambe Holiday Inn Ascot. Ibulawayo eke Holiday Inn. Yes. So uzohambe Holiday Inn ngobulawayo. Wena. Iwewe Shero. Iwe nduri kuenda ikoko saka ndo pane pledging iri kuuya yatachitaura ya ndo kwaunoenda. Yes. Oh yeah. Holiday Inn. Guys, mashizwa the pleasure was lunch in Oblewayo. Pabulawayo unotsvaga kwasisi What did she blessing hapana zvandanzi? Pabulawayo chikafu chinonaka chifanika kwasisi B. Unongobvunza mutauni kuti ndodya kwasisi B kopi. They will direct you. Aiwa, ishabhigi here ichi. Tuna motel. Ndikwenda Holiday Inn. The pleasure was Holiday Inn. And then when I do actual bed there, but then now Bulawayo. I want to oh, I promise you. Muswandu kwenda ku lunch yo ndinenda kapeka. You know that thing is ku Bulawayo traditional dress. Ndiri kuida say traditional dress iya. Uyabuka Mthokazi Sharon. UkwamThokazi. Kumele ugqoke njengeNdebele qo. KwaMthokazi ufunani? Bulawayo is kwaMthokazi awukwazi khona lokho. Ndaitogaya kuti chirungu chete chinotyorwa ani Ndebele. Sharon, ku music awuko, ku Ndebele awuko, ku chirungu awuko. Shero pane WhatsApp group rafanga kukwana. Ayaramba. Delete WhatsApp group rafanga, please. How am I supposed to survive in Bulawayo, guys? How? How am I supposed to survive? Ukukhuluma. That's why namhlanje ngithemba ukukhulumise ngesiNdebele ngoba kumele ufunde. They are friendly, sha. Bulawayo. Wait, guys. Bulawayo, no. Bulawayo. Not Bulawayo. I don't pronounce it as Bulawayo. Bulawayo. Nyahlala ngobulawayo. Oh, local April. You are getting there. But uruti ndogara kwaBulawayo. Ndozvarumtaura. No, ndikuda kunogara kuBulawayo. Ndiri kuda kunogara kuBulawayo. Unoti chi? Well, say you are visiting. Let me. Mfuna ukuyahlala koBulawayo. Oh. Nyavakacha koBulawayo. Oh yeah, that word. Nandonda utaura Buddha. Yes, that one. Nyavakacha koBulawayo. Bando rako. Finish. Shero, just ukudza iwe joke yataro kanzi that word. Ndakaparira vanhu yekuti that word ro. Yeah, but anyway, no wait. I hope because I'm going to poor by that time, guys. Kumele uhambe ngebhasi. Yes, I'm thinking uhambe le bus, travel bus to Wayo Wange, you know. Shero. Yes. Yeah, but that would be a long, tiring journey by the bus. And on the way to travel, It's 6 hours from Harare to Bulawayo, sha. It's like, I think, 30 minutes in a flight.
ndege yacho naye ndinosiponzwa ndege ndinokwira bhazi zvanetsa. Yeah, but bus 4 hours private car. Bhazi rinorwadza Sharon. Bhazi rinorwadza about 6 to 7 hours. From Bulawayo again ucharova Hwange. Distance kubva Bulawayo kubata Hwange, that's another one, my friend. Ndosvika ndanzwa. That's another 6 hours. From Bulawayo to Hwange. It's another 6 hours. Serious? Kure zvekudera? Kure zvisingamboiti Sharon. Ukachana. Unenge uchitenga mvura yakawanda unenge wakutenga mataxshop along the way. Kuhwange. Uchienda ikoko. Saka ndotobva nemvura yangu kuno. Abva koofisi. Guys, Hapana munhu ane chipo kuseka anogona kuseka angavani. Indakuinde ndiramboenda kuvanhu guys, ndambotandara nemi ndokubatai maybe tomorrow. Usungayalala, don't worry. Usungayaxoxa nabanye. Ufuna udla. Iri boshe, thank you. Ini ndokubata behind the scenes anti. Ndibatei, ndinotoda zvokubatwa kuseri ikoko. Ndibatei. Bye bye guys. Kadzira shona yako. Bye bye. Thank you.